Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muChishona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Tinokugamuchirai zvakare tichikuchingamidzai kuchechi yedu yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muChishona. Mwari vari kutiropafadza. Nhasi uno tinoda kunamata tichitenda Mwari zvavari kuita mukati meupenyu hwedu kuburikidza neshoko ravo. Tiri kuona kuti tiri kukura, tiri kuona kuti tiri kuenda munzvimbo dzakawanda asi toda kuti tinamate tichitenda zvavatiitira kusvika pari zvino ngatinamatei tichitenda mwari baba tinokutendai nokutida kwenyu tinokutendai nerudo rwenyu tinokutendai baba nokutida tinokutendai baba nemabasa makuru amuri kuita mukati meupenyu hwedu tinokutendai nechechi ino yepamhepo iyo iri kuita kuti vazhinji vakuziwei iri kuita kuti vazhinji vabve murima kuenda muchiedza tinokutendai baba nokuti vese vari kunzwa shoko rino havasi kudzoka kumashure uye tiri kukura nguva nenguva tinokutendai baba nokunzwa vanhu vachiuya vachitaura zviri kuitika minana iri kuitika mukati meupenyu hwavo kuburikidza neshoko ramuri kudzidzisa Tinokutendai naizvozvo basa guru ramuri kuita uye tinotenda nezvamuri kuramba muchiita nezvamucharamba muchiita mukati meupenyu hwedu. Mukudzwe nokusingaperi. Areruya. Toda kunamata panguva ino toda kunamata kuti tisangove tiri tega tinonzwa shoko ramwari asi kuti shoko iri ripinde kune vanhu vakawanda saka nguva dzese dzatinenge tichinzwa shoko ramwari tichitaura nevamwe toda kuti vajoine wauye wabatane nesu muzita raishe jesu kristu nokuti ndokuda kwamwari kuti vazhinji vauye kuimba yamwari ngatinamatei baba tinokutendai nhasi uno tinonamata kuti vazhinji vauye kuishoko ramwari vazhinji vanzwe shoko iri uye patinotaura shoko iri vazhinji varinzwe risvike mune nzvimbo dzimwe dzanga tisingafungiro dzinosvika risvike kunyika dzakawanda kune vazhinji vasingagone kupinda mumakereke vari kunyika dzakawanda vanzwe shoko irori muzita raishe jesu kristu tinonamata kuti vese vanorwara pavanonzwa shoko iri vaporeswe vese vasingazive pavanonzwa shoko iri vazarurwe meso avo kuti vaone zvinhu zvakanaka vese vanga vasina tariro pavanonzwa shoko iri vava netariro nokuti shoko renyu rine tariro muzita raishe jesu kristu pasave nevanotambudzika nokuti shoko renyu rinobvisa matambudziko ese muzita raishe jesu kristu ndinokutendai baba ndinoti shoko iri ngaripinde munzvimbo dzakasiyana-siyana muzvikoro rive rinotangwa naro mumabasa vanhu vazive shoko renyu munzvimbo dzekutandarira vanhu vazive shoko renyu uye kunyanya Tinonamata kuti shoko iri rizivikanwe mumakurukota ehurumende, munzvimbo dzehurumende uye kunyange munzvimbo inogara vakuru vanotonga nyika ino vazive shoko renyu kuti mirayiro yavanoita nemafungiro avo ava anoitwa nokuburikidza neshoko renyu muzita raIshe Jesu Kristu. Hareruya. Toda kunamatazve panguva ino tichinamata tichigadzirira kunzwa shoko raMwari tichitenda Mwari nokuti vatinzwa uye shoko renyu riri kuenderera mberi ribo baba shantoria makasanta ramashikeria moko sotori bakasanto rimotoria makarabo baba sontoria makashika ribamasotoria makasanta rabo baba shika masiteria boko zotoria makashaka ribo maramoko siteria moko shika ramotoria makasanta rabo baba barimotoria masantori bakashikeria moko soto rimo baba santa hareruya Tinotenda Mwari vari kutiitira zvinhu zvakanaka zvikukutu, zvinhu zvihombe zvatiri kuitirwa naMwari. Panguva ino ngatimirirei kunzwa chidzidzo chedu cheRhapsody chanhasi, topinda tobatana pamwe chete pakuimba nekurumbidza Mwari wedu tichizonzwa shoko raMwari. Hareruya! Tiropafadzwe naMwari. Chidzidzo chedu cheRhapsody chatinopiwa namufundisi Chris Oyakilome. Musoro wenyaya unoti Havatarisi mhosho dzako. Johani 3 ndima 16 inoti Nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake wakaberekwa mumwe woga kuti ani nani unotenda kwaari arege kuparara asi ave noupenyu husingaperi. Kune vanhu vasati vachaenda kuchechi. Vakarega nokuti vane zvinhu zvavakatadza. Saka vanofunga kuti Mwari wakavatsamwira. Vanofunga kuti Mwari havagoni kuvaregerera. Ndinoshuwa kuti deno vaiziva kuti Mwari munhu akaita sei. Mwari rudo. Havagoni kukurasa. Havagoni kukufuratira. Vanokuda zvikuru. Havana kutokurangira zvivi zvako. Mwanakomana wavo ndiye wavakatorangira zvivi izvi. Izvi ndizvo zvataverenga mundima yatavhura nayo. Mwanakomana uyu ndiJesu. Mwari vanovenga havo chivi, asi vanoda mutadzi. Vanoziva kuti mutadzi anotadza hake, asi iye munhu akanaka. Saka vanomuda. Vanomufarira. Ndiko kusaka vasina kutarisa mhosho dzemunhu. Havana kudzikoshesa. Vakabva vabhadhara chirango chemhosho idzi. Vakachibhadhara nerufu rwemwanakomana wavo. Vakaita izvi kuti vaponese nyika. Mwari vakanga vari muna Kristu. Ndivo vakanga vari kudzosa nyika kwavari. Nyika iyi yakanga izere vatadzi. Havana kuverengera vatadzi ava zvivi zvavo. Izvi ndizvo zvinotaura Bhaibheri. Tinozviverenga muna 2 vaKorinte 5 ndima 19. Mwari havakuverengeri zvivi zvako. Havasi kutsvaka mukana wokukurovera zvivi izvi. Jesu ndivo vakarangwa. Vakarangirwa zvivi zvako. Zvivi izvi zvakanga zvakuunzira nhamo. Jesu vakatakura nhamo idzi zvekare. Izvi ndizvo zvatinoverenga muna Isaya 53 ndima 5. Ndima iyi inotaura ichiti, Asi akakuvadzwa nokuda kwokudarika kwedu, akarwadziwa nokuda kwezvakaipa zvedu. Kurohwa kwakativigira rugare kuri pamusoro pake. Takaporeswa namavanga ake. Izvi ndizvo zvimwe zvatinopemberera paKisimusi. Tinotenda Mwari zvikuru. Vane zvakawanda zvavakatipa. Zvinhu izvi zvinowanikwa muna Kristu Jesu. Mwari vanoshamisa. Tinofara kuti vakatibatsira. Tingadero tiri kupi nhasi? Upenyu hwedu hungadero hwakaita sei? Mwari havasi munhu anongotida. Ivo vanotova rudo pachezvavo. Kuda tingakaruka taita zvinhu zvisina kunaka. Kuda tingakaruka tataura zvisina kunaka. Hatinetseki. Ivo vanotida. Saka vanongotisuka. Vanotisuka chinyararire. Izvi ndizvo zvatinotaridzwa muna 1 Johani 1 ndima 7. Ndima iyi inotaura ichiti, Asi kana tichifamba muchiedza, saiye ari pachiedza, tinoyanana isu neropa raJesu Kristu, Mwanakomana wake, rinotinatsa pazvivi zvose. Mwari vanongotinatsa, vanongotisuka. Havatsvaki kuti titange tavaripa. Saka ungatadza hako usingazivi, haufaniri kunetseka pamusoro pezvivi zvakadai. Ndima yepfumbamwe yacho inoti, Kana tichizvireurura zvivi zvedu, iye wakatendeka, wakarurama, nokudaro kuti unotikanganwira zvivi zvedu nokutinatsa pakusarurama kwose. Kuda iwe wakazvarwa patsva, asi kuda ungatadza. Unofanira kungobvuma kuti watadza. Unobvuma kudai kuna Baba. Ivo vanokuda zvikuru, vanozokuregerera, vanozokusuka. Havangokusuki chitadzo ichi chete, vanokusuka kubva pakukusarurama kwose. Izvi zvinoshamisa zvikuru. Namata mumashure mangu uchiti, Baba vandinoda, ndibatsirei. Ndinoda kuona vanhu nenzira yamunovaona nayo imi. Handidi kuona mhosho dzavo. Ndinoda kuona zvakanaka zviri mavari. Ndinoziva vane zvakanaka zviri mavari. Ndibatsirei. Handidi kutarisa zvakashata zviri pane vamwe. Ndinoda kuvafukidza nerudo rwangu. Rudo urwu ndirwo ruya runobuda mumwoyo mangu. Muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti. 2 Vakorinde 5 ndima 19 ne21, Jeremiya 31 ndima 3 naVaroma 5 ndima 8 kusvika 10. Hakuna zita renyu, Jesu. Mazuva ose narini, Jesu. Hakuna zita renyu, Jesu. Mazuva ose narini, Jesu. Kuna zita renyu, kudenga nepasi rose. Mavi anopfugama zita renyu, Jesu. Kuna zita renyu, kudenga nepasi rose. Mavi anopfugama zita renyu, Jesu. Ishe Jesu, muri mukuru. Ishe Jesu, Mambo werugare. Ishe Jesu, muri zuva redu. Ishe Jesu, muri zvose zvangu. Ishe Jesu, muri mukuru. Ishe Jesu, Mambo werugare. Ishe Jesu, muri zuva redu. Ishe Jesu, muri zvose zvangu. Haleluya! Ndoda kuchingamidzai zvekare kumunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchiShona. Haleluya! Ndichivimba kuti muno muri kuropafadzwa nokukomborerwa nezvidzidzo zvatiri kukupai, uye ndinovimba kuti sokutaura kwatinogara tichiita, hamusi kungoteerera munamato uyu, muri kupinda munamato uyu. Haleluya! Chitobva wazviudza kuti ndo mapindiro andogona kutoita chechi iwayaya. Pinda mumunamato, usangoteerera. Kureva kana ichiti pinda munamato tinoreva kuti kudii? Tinoreva kuti patinenge tichinamata nokunyengetera unonamata nesu uchinyengetera pamwe chete nesu. Patinenge tichi tichiimba nokurumbidza Mwari nokunamata Mwari, unenge uchiimba nokurumbidza Mwari pamwe chete nesu. Patinenge takutaura nokudzidzisana shoko saizvozvi izvi, iwe unenge wakabatawo Bhaibheri rako uri ikokoko uchitarira ndima dzatinenge tichitaura, une pokunyorerawo uchinyora dzimwe dzacho, nokuti dzimwe dzacho tingasadziverenga, tinongodzitaura. Uye nyangwe dzatee taverenga idzodzo, unofanira kusara uchidzirangarira kuti dzanga dzichimbonzi kudini. Hareruya! Ndoda kutenda zvikuru mufudzi wedu, mutungamiriri mufudzi Chris Oyakilome, vanova ndivo vanotipa mukana iwoyu nemvumo yokuti tisangane tichinamata pamwe chete sokutaura kwandinogara ndichiita. Chitozviudza kuti ndo chechi yangu, Christ Embassy ndo chechi yangu, ndinotopinda minamato yachona pamhepo saizvozvi, ndichitodzidza shoko, ndichitoitawo zvinhu zvinotarisirwa muchechi, ndichitopawo mupiro yangu nezvose. Saizvozvi tiri kutaura pamusoro pemupiro wegoho rekutanga. Takati mumwedzi unoyu tinogona kupinda zvedu mumwedzi inotevera tichingopa mipiro iyoyi. Vamwe venyu kuda munenge usati waunganidza, asi mupiro iyoyi wotoona kutoti waipawo, toziva kuti inini ndakatopa mupiro wangu wegoho rokutanga, saka gore rangu ndatoritanga zvakanaka. Haleluya, amen. Saka toda kuenderera mberi tichitaura pamusoro pemupiro iyoyi. Tanga svondo rapera ndanga ndichikutsanangurirai kuti pane mipiro yemhando mbiri. Pane mupiro watinosungirwa kupa nemhakei? Nokuti mupiro iyoyo haisi yedu, mari yacho haisi yedu, fuma iyoyo haisi yedu. Takabata, takabatiswa naMwari, ndeyaMwari. Vamwe venyu mungati sei Mwari vachitibatisa fuma, vachiuya kufuma yangu vachiti ndeyangu? Aiwazve, hapana mari yaunoita, hapana fuma yaunogona kuzviunganidzira isina ruoko rwaMwari mukati. Hazvina basa kuti uri mutendi here, uri mutsvene here, uri mukristu here kana kuti hausi, hapana fuma yaungazviunganidzira isina ziya raMwari mukati. Hapana. Kana uri murimi, uri kurima muvhu rawakasika wega here? Hausi. Wameresa mbeu idzodzo ndiwe here? Hausi. Mvura yawanga wakavimba nayo, wakamirira kuti inaye, ndiwo wakainayisa here? Hausi. Nyange ukati ndini ndakainayisa, wakaigadzira ndiwe here kuti igozonaya? Hausi. Haleluya. Saka ruoko rwaMwari huripo, zvokuti kana Mwari vachiuya kwatiri vachiti ndipe chegumi kana kuti ndipe chimwe chete pazvinhu gumi zvose zvaunazvo, vari kutotinzwira. Vangadei vangouya vakati iwe chisara nechimwe, chindipa zvipfumbamwe usare nechimwe chete. Vangadei vangouya vakadaro, waigovadii? Ndivo kava nenyika yacho, ndo vane vhu racho, ndo vane ndarama yacho yatiri kutengesa, ndo vane zvese zvatinoshandisa, ndo vakatotipa upenyu hwacho kuti utomuka uchiti ndaakunoshanda. NdiMwari vanenge vakazviita. Haleluya. NdiMwari vakakupa upenyu ihwohwo. Saka musa, ndakataura svondo rapera ndikati Mwari munhu, musafunga kuti munhu wengano vanongofunga kuti haunongotaurwa asi haako. Aiwa, vatoriko. Rimwe zuva muchatarisana vachivhunza kuti nhai mukoma, ko zvanguwo ini makazvifambisa sei? Hareruya. Fuma yangu yakaa iri mudura menyu, mari yangu yaiva mubhengi menyu iyaiya, makazongoidya mega sei? Maifunga kuti nandidiwo here? Vanokuvhunza izvozvo. Hatidi kuti tizobvunzwa saizvozvo. Saka chegumi tinopa, mupiro wegoo tinopa. Hareruya. Ndaida kuverengerai musi iwoyo svondo rapera kuna Maraki yetatu ndima yesere. Maraki yetatu ndima yesere. Regai ndikasire kuverengerai ndima iyoyo muone zvainotitaurira. Kwanzi, ko munhu angabira Mwari here? Ndo ndima yesereyo. Kwai kunyange zvakadaro munondibira, asi imi munoti takakubirai pazvinhu zvipi? Ndo zvinomanyira kuita vanhu, takakubirai zvipi zvacho? Zvose zvandakadya ndezvangu. Aiwa, kwanzi takakubirai pazvinhu zvipi? Zvikanzi pane zvegumi nezvipiriso zvinotsaurwa, ndo pamakandibira ipapo. Makadya zvegumi zvangu, manga muri kundibira. Uyezve mapedza kudya zvegumi, pane zvaka zviri zvenyu zvacho hamuna kundipa, nokuti maifanira kundipa pane zvakava zvasara zvacho. Munofanira kunge makandipawo pane zvamakasara nazvo. Kundipawo kungondirangarira kuti Zvizikamwe kuti ndini Mwari wenyu. Kungondipawo senzira yokutaridza kuti ndini Mwari wenyu, senzira yekungonditendawo kuti hongu takupai zvegumi, asi hatiiti zviya zvokuti ah zvegumi matotora zvenyuka saka chikwanai naizvozvo. Aiwa, tapedza kukupai zvenyu, tichazotora zvedu tokupaiwo kutaridza kuti tinokudai, tinokufarirai. Hatingokupii zvenyu, nezvedu tinotora pane zvedu tichikupaiwo. Hareruya! Ndoukama naMwari, ndokufamba naMwari ikoko. Hareruya! Saka takati chatino pamipiro yese iyoyi yatiri kutaura nezvayo, watiri kunyanya kuda kusimbirira nokutarira pamusoro pawo mupiro wegoho rokutanga. Hareruya! Regai tiverenge muna Revhitiko ye23, Revhitiko ye23. Regai titarire ipapo. Totanga kutarira pandima yegumi. Kwanzi, taura navana vaIsraeri uti kwavari, kana muchisvika munyika yandichakupai, mukakohwa zviyo zvayo, munofanira kuuya nechisote chezvitsva zvokukohwa kwenyu kumupristi. Hareruya! Zvajeka. Kwanzi, kana makohwa, chisote chokutanga chamunokohwa, svinga rokutanga rezvirimwa zvenyu, uyai naro kwandiri, mundipe segoho renyu rokutanga, muti izvi ndo zvatatanga kubura. Hatingatangi kudya isu, imi musati madya mwene wevhu. Hareruya! Totanga takupai mutange madya imi. Saka tikati tichipinda mugore saizvozvi, usati wazviunganidzira fuma mugore rino, chitanga wati ndashanda mumwedzi wokutanga, ndawana mari yakati, regai ndimbopa Mwari, ndo yandawana iyi, chitangai kudya mugondiropafadza pane zvasara. Hareruya! Ndo zvatinoita kana tichipa mupiro wegoho rokutanga. Asi kuda ungati, a inini handisevenzi, handishandi, saka handitambiri mari, handikori mari pamwedzi pamwedzi, ndakangogara hangu. Izvozvo hazvina basa. Uno pandima ye17 yaRevhitiko ye23 unotitaridza kuti kana zvirizvo zvawakaita, pane mamwe maitiro aunogona kuita. Pandima ye17 yaRevhitiko ye23 kwanzi, munofanira kutora kudzimba dzenyu zvingwa zviviri zvinozungurirwa zvezvegumi zviviri zveefa, zvinofanira kuva zvoupfu hwakatsetseka, zvibikwe nembiriso kuti zvive zvitsva kuna Jehovha, uve mupiro wamunopa kuna Jehovha. Saka vari kuti kuda hauna munda wokurima, chienda kumba kwako unogadzira zvimwe zvinhu zvakanaka zvaunouya nazvo wopa kuna Mwari. Hareruya! Saka nyange wanga usina, kuda hauna bhizinesi, hauna mhindu dzaunoita, hauna kubasa kwaunosevenza, inda unotsvaka zvakanaka zvaunotiwo izvi ndo zvakanaka zvandawanira Jehovha, chiregai ndivape segoho, somupiro wangu wegoho rokutanga. Hareruya! Wovapa saizvozvo. Zvino ivo vanotivimbisa kudiiko kana tichinge tapa saizvozvo? Regai titarire kuna Zvirevo yetatu ndima yepfumbamwe neyegumi. Kwanzi, kudza Jehovha nezvaunazvo uye nezvitsva zvose zvawakawana, negoho rako rokutanga. Ndo yaanotaura achiti zvitsva zvose zvawakawana. Kwanzi, kudza Jehovha nezvaunazvo uye nezvitsva zvazvose zvawakawana, ipapo matura ako achazadzwa nezvakawanda, makate ako achapfachukira newaini itsva. Hareruya! Kwanzi kana ukata saizvozvo, ukapa mupiro wako wegoho rokutanga, ukapa goho rako rokutanga kuna Mwari, ivo vanozoropafadza, vachazadza matura ako nezvakawanda, vacha kwai makate ako achapfachukira newaini itsva. Uchawana zvinhu zvakawanda kana uchinge waita saizvozvo. Regai titarire zvakare muna VaRoma, VaRoma ye11, ndima ye13. Kwanzi, zvino kana chibereko chokutanga chiri chitsvene, bundu rose rakadarowo ravawo dzvene. Kana mudzi uri mutsvene, matavi akadarowo. Chii chaari kutidzidzisa apa? Pauro ari kutaura zvinhu zvakawanda wanda apa, asi osvika apa otiudza murayiro. Zvikanzi kana chibereko chokutanga chiri chitsvene, nebundu rose ratovawo dzvene, zvasara zvose zvava zvitsvene. Kana vachiti dzvene, regai nditsanangure shoko iroro rokuti rokuti chitsvene, nokuti kazhinji hatinyari kurinzwisisa. Kana chinhu chichinzi chitsvene, chinoreva kuti chatsaurirwa kuna Mwari, chinoera. Saka ari kuti kana chibereko chokutanga, kana goho rokutanga rikatsaurirwa kuna Jehovha, rikaereswa, kwanzi rimwe goho rose rasara riya rauchazowana mushure merokutanga rinenge ravawo dzvene, raereswa, rava raJehovha. Hareruya! Kana tichidaro tinorevei? Mwari zvavari kutaura pa ndezvokuti kana ukandivigira mupiro wako wegoho rokutanga, ukandivigira goho rako rokutanga, ukandipa mukoro wako wemwedzi wokutanga wegore, wapedza kundipa mimwe mihoro yose yauchazowana mumwedzi 11 wayasara, mihoro yose iyoyo ndichaitora, ndiJehovha vari kutaura, ndichaitora seyangu, ndichaitora seyakatsaurirwa kwandiri, kwete nokuti ndinoda kuidya, asi nokuti ndinoda kukubetsera kuichengeta. Ndaakuitora seyangu. Hareruya! Ndoitora seyangu kuti nyangwe mbavha ikada kuuya kuzoitora, handimiriri kuti iwe udzinge mbavha yacho, ndichadzinga mbavha yacho ndomene. Hareruya! Ndo zvinotaura Jehovha. Regai tienderere mberi nechidzidzo ichochi, zvikuru sei pandima iyoyo. Ndoda kuti tienderere mberi tichiitarisa nokuinzwisisa musvondo rinouya. Asi ndinovimba kuti vamwe venyu matogadzira mupiro wenyu yegoho rokutanga, vamwe venyu makatotumira mupiro iyoyo, vamwe kana wanga usati watumira, tumira mupiro iyoyo, mupiro wawakarayirwa naMwari kuti unofanira kumupa. Regai tinamate, nditaura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwenyu. Baba, ndinokutendai nokuda kwehama dzose dzandiri kunamata nadzo, dzandasangana nadzo pazuva ranhasi. Ndinotaura chiropafadzo chenyu pamusoro poumwe nomumwe wavo. Ndinotaura chiropafadzo chenyu pamusoro pemari dzavo. Vese vakapa mupiro wegoho rokutanga, vari kupa mupiro wegoho rokutanga, ndinotaura kuti zvese zvasara zvavachadya zvaropafadzwa, zvava zvitsvene, zvatsaurirwa kuna Jehovha. Muvengi haachagoni kuzvibata, zvaakubereka sokubereka kwazvinofanira kuita, muzita raJesu Kristu, amen. Hareruya! Zvakanaka. Mwari vakuropafadze. Tichava nesvondo rakanaka. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya tichinamata pamwe chete nokudzidza shoko raMwari. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash, motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Shoko rechiporofita chegore ra2018 iri rava kuwanikwa padura redzidziso dzaMufudzi Chris. Dura iri rinozivikanwa nezita rekuti Pastor Chris Digital Library rinowanikwa paintaneti papcdl.co. Musvondo iri kutevera tichange tichikutumirai zvidzidzo zvichakubatsirai kunzwisisa shoko rechiporofita chegore rino. Garai makateya. Mumwedzi uno tiri kupa mipiro yegoho rekutanga. Tichange tiri kukudzidzisai pamusoro pemipiro iyi mumasvondo ari kutevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zverhapsody zvatinotuma zuva roga roga. Zvidzidzei kuti shoko riwande pamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Batanaiwo naMufudzi Chris paminamato yatinoita Muvhuro, Chitatu neChishanu masikati nemanheru. Tinokurudzira kuti vaya vanga vasara nezvidzidzo zvishoma mupedzise muwane zvitupa zvenyu. Mava kugona kuwana Rhapsody paSMS kunyange musiri paWhatsApp panhare dzeEconet rovai star 205 hash mosarudza daily devotionals subscribe Shona Rhapsody muchiShona. Ibvai masarudza kuwana Rhapsody renyu pasvondo kana pamwedzi wose kuti musafanire kurirangarira kurikumbira zuva rimwe nerimwe. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paYouTube panoti Shona Online Church nepa www.ce-shonachurch.org. Ivai negore idzva rakanaka nesvondo rakanaka. Mashoko eupenyu auya mutauro wako, mashoko anovaka iwe auya murudzi rwako. Uya uone iyere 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 iwe Rhapsody.